Saka uyu ari kuofa 1 million uyu ichifu. Upi? Ari kuofa 1 million. Uyu ndi makandiwa. Ari makandiwa. Kare nhasi pane nyaya panapa ndangoinvite ko panapa pachannel iyi yanzi nyaya vision team nyaya vision waona choda nyaya so panzi pane nyaya iripo kwanzi kwaita challenge kuna Prophet Emmanuel Makandiwa yekuti zvoti kana uchiziva kuti papa vako muprofita iwe unoziva unoona unonhonga tsono zvanzi uyai mese muzoprofita. Guys, what's your take on that? Prophet Makandiwa wavhura hombe ini ndikufara chaizvo because kuZimbabwe hapana kuZimbabwe wamwa profit quite for 1 million. What's your take on that? Defend them abuse you things. Aiwa, guys gamu leZimbabwe ini para ndikutotika. Aiwa 1 million yakatoenda. Nani? Yakatoenda. Nema profit. Api? Aiwa mzimu nema profit. Anani? Kune kuti anokudza kuti mufiriji mako mune onion yakachekwa half. Na akaita sani munhu wacho ndo watikubvunza. Wobo like ani ndinoona na tujeti. Anokwanisa kuzviita zvinhu. Tivafonere tozi kwata mari. Izvezvi. Ufanodza maprofita wani mari. Network. Maprofita ariko. Ndanani? Hapana zvikho zvokuti ngoiwe utakuti Lero tikaise kuti maprofita anoprofita. Ndiwani munoziva. Maprofita pakamera yakatongofanana na Makandiwa wacho mutotara nesanje. Ndorudezwa wacho. Munhu wekutoti muno makamuzvira pakamera. Pane mamwe maprofita asikaoneke pakamera. Ekutoti anotobata. Inonika 1 million keke kanongosvika kangotakurwa zvakadini. Aiwa itori auto. Aiwa itori auto 1 million itori. Inini guys zvangu nini sekuziva kwamozviti ini handimire naMakandiwa handimire nani but on this one ndikusupport 100% ndikubheka Prophet Emmanuel Makandiwa. Maprofit ese huyai muprofit anani muduze kuti ndingi ndano profit ani tikutaura nyaya yekuti machechi ari muZimbabwe mangani akawandisa maprofit unoziva mangani maprofit almost ese ana Masango anani apa kutaura zvemaprofit unozivira pakamera akangofanana na Makandiwa asingabude pakamera atori profit for example chituudzayo kuti ningi vakatoshoreka ivavo munhu achishoreka then profit asikade mari munoisa mari iye Makandiwa chandodo mari izvo vanotoona kazhinji kando vakatoshoreka vacho vanonyanyo iye Makandiwa urutara nezvayo tikati izvozvi kwaita 8 million ngauye tiri kuchallenge auye anototya pamusoro pe1 million yake tomusoro 8 million kuchallenge auye ndianoda kuisa anenge adezerwa chii because iye arikuramba zvinhu zvizhinji ari kuti hazvipo simba iroro ramutotara racho hariko mutomomisira 8 million kuti marambiro amutoro tanoita ka ndo marambiro anotoitawo because munhu wese anotsvaga zvekuramba achienda nazvo because iwe unongomutanga kutotaura kuti handorwa nechivuno watoramba kuenda chivuno chii chivuno chikupinda papi iwe munhu waMwari chivuno saka utoti simba raMwari racho rinokundwa nechivuno because ndaona mumwe prophet I think is Prophet Miracle Paul achitanzi musaende munogona kutotsipikwa ikoko vanhu vaMwari vanotsipikwa here mishonga here aisineyo kuti mishonga vanhu vaMwari vese hatizivi saka munhu waMwari anotsipikwa here sei simba raMwari rinototsipikwa kuZimbabwe hakuna muprofita umana ngavaende kunotora milioni kutanga musi weMonday after ndichada kuziva kuti kunzi muprofita zvone saka iyo unogona kutoshaya anoenda futi kozi vanoti makuda kutesta simba rangu saka kunogona kutozoshaya anoenda ndo zvine variko vachiita shaya mari saka ukuri kudiwa maprofita akaita sei neve kumasowe here kana kuti pangodzi muprofita neve magemenzi chivhayo angatobuda chodefend hanzi kamilioni kenyu kanoenda tina mafana nonhonga tsono kusowe kuno amene utari kunonhongere kune vamwe magemenzi magemenzi vanobata vemagemenzi vanacho vanoona guys asi kana manje tichanyatsoona but chokwadi ndechekuti 1 million iri kuenda nani 1 million nani nani azvinetse ngatidaiso amati 1 million tokwanisa here kubheta panapa guys are you willing to pay timbobheta timboapprova roma ngatibhete tobheta mari ndoisa nhamba apa izveso tizoona nziza out on Monday imukubheterani isitokubhetera kuti isitokubhetera maprofeti etisingazive chitudze mambotanzi maprofita asingazikani vaya pandingirikinikamera watu chimbotudze kuti kuna nhinga asingazikanonhonga tinotsvage pamashoko arinatosvika kwaari bhoza haazikana pakamera pamwe hatorina foni profeti unojabwa neopportunity ari kuishaya sei mari kutenga kamera munhu akashoreka iye ndanotobata vanotozikanwa vane mbiri veveve pamakamera vakafanana naiye havatobati ndonyaya inotoitika because iye paaresa challenge haana kutaura kuti ndikuda ningi angoti any prophet ngaiyese ngauye saka kuda kuti nyangwe inini ndikatozviti ndiri prophet ndiri kutodiwa kana iwewo ukazviti uri prophet uri kutodiwa
ndonya iripo. Saka munhu anobata hazikanwi. Pamwe munhu achatobata pamwe munhu anenge na 16 years. Because kune kuti maprofeti kuchikoro futika. Chikoro je? Acho profeti vanoenda kuchikoro. Aiwa ndozopepa aiwa ndoba kunye baba. Saka kuti profeti zvendo kuchikoro. Ko vari kuti spiritual father. Spiritual father zvemanga zvezvo. But ungati kuti profeti woenda kuchikoro. Hakuna kana ndatorina spiritual. Kana munhu ana spiritual father, anofana kuenda kuchikoro. Chikoro ndechiko uchidzidziswa chiko kuchikoro. Kudzidziswa kuchikoro. Zvinofanana nemafundisi. Andanoita mai uyu chikoro chofundisa. Hadi zvikuendera kuchikoro chofundisa. Unodzidziswa profita. Unodzidziswa. Munhu zvinodzidzirwa mwana unodzidziswa kosi yaMwari ndozvomuta. Is that what you are saying? Zviri kudzidziswa. Aiwa ndatoita kosi yaMwari. Konye Mwari wachataura kosi yaMwari kutone vari kuchikoro. Kune wakatumwa naMwari here kuti zviite zvinhu. If you will be a calling but why is it calling in career? But not that kubatiswa Mwari. So I'm trying to say kuti vafundisi vese vakaendera hapana akatumwa naMwari. Hapana akatumwa naMwari. Imbafadzeze. Vanhu vaya vakashaya mabasa kuZimbabwe kabvira kudhara chinetsa. To be very honest with you guys. Toziva mabasa ainetsa kubva kare kuZimbabwe. Saka vashaya kuti ndakakura ndita sei. When I grew up I want to be a pastor because there is a salary there. Kana muchida kuona kuti hakuna munhu achatoita pastor ngapanzi azvichabhadharwa salary shandira Mwari. Muone kuti pana anoenda kuBible school kunodzidzisa. Saka apa uri kuti saka uyu ari kuofa 1 million ichifu. Upi? Ari kuofa 1 million. Uyu ndimakandiwa. Ari chi? Ari makandiwa. Mukuru wa UFIC. Mukuru wa UFIC. Mukuru wa UFIC. Ari chi? Ari prophet ari chi? Ndizozivi ndikuzoenda kuti prophet makandiwa ku UFIC. Ndiwa. Vanomuti iwo una believe. Unaona nini? Ndataura wani guys, ndakazotaura ndikati inini handiti. Munozwa kuti ndine gentleman anditenderera ndivanzi. Kana nyaya dzakabuda dzakudai swedzi andimire namakandiwa kubva kumashure. Andina prophet wokuZimbabwe ndomira naye kubva kumashure. Why? Because those guys vakabhitira pane zvavakaita zvakaita kuti ndisamire nawo maprophets handiti. Saka zvekuti inini ndizonzi munhu azobuda manje akuda kuchinyatsofumbura zvinhu zvese zviri kuitika zvimwe zvemaprofeti ndomusapota ndozvinhu zviripo because chakatonditadza kuita nemaprofeti esa inyaya yekuti vakazenge vakutanga vakungodya mari yezano that's my personal nazvina chekuita nemi that's my personal point yangu yakaita kuti ndivenge zvemaprofeti zvekuZimbabwe chete kuti muprofeti angangondanza kunonini saka handimire navo but kana pachinge pasvika panyaya iyi ndopeja ndingatokontributawo dollar rangu inindira kubvunza iye benefit yake ndiyei pa 1 million yari kupa vanhu kuti kwake akunaona kutambura ndekuprova kuti zvoni zvinhu zvandiri kutaura zvine sense zvinoshanda kana muchizviti munoona munoprofita kuchechi kwake mari akaikushandisa kuchechi kune vanhu vari kutotamburawo kuchechi votoita usama maprogram anosiyana It's okay. Let's go back to Chivayo. Muruti Maria dai kunorasa ere. Dai nobatitsira chi. Ingona ngoti munga ngoti uda chakati ndokupa. Makambenda kubatsira kunopfura iko kwenu. Kubatsira chi? Kubatsira. Kana ipa kubatsira kuti prophet akatowina 1 million akaunga chicheni. Munhu wa Mwari. Kana Chivayo munhu wemari. Chivayo munhu wemari. Kuti every Sunday kuchechi kwake varombo vacho vari kuiswa madola. Moto voisa madola machengeta ozomadzosa yawa. Same na Chivayo futi kana varombo varotogara vasina magetsi padhiri rake rekugwanda solar project rere akatoita zvaakatoita ikoko akutorina magetsi nanhasi kugwanda. Varombo futi ivava vari papa. Saka ngatite izvo zvedu takabalansa. Varombo ndizvo. Saka timungati 10 million andikina kuti ari kubatsira because azotora mari yakadai so haiwa ndese maprofit. Ndaona spiritual son wamakandiwa anonzani uyu mukomana uyu evidence chari anzi maprofita ekuZimbabwe ndaini nangu handisi muZimbabwe ndagara handiri profita muZimbabwe so that ndaba ndasangana nedzimwe futi hanzi ndonzi prophet anava Michael Selo kana muchimuziva anonzi Michael Selo abvuma hanzi ndikuda kuenda so far munhu wana bvuma munhu wana vamwe vese vanoona vari kuramba vari kuti tori wane chivuno tinobirwa simba ringaenda kuti torina mapowers ndozvavari kutaura pfuma statement mareasons avo atoriwo futi reasonable guys haisi neyekutiza but atori reasonable chero dai tanga tiri isusu chinzi tiri kuenda taitanga kuzvibvunza kuti why ari kuda kuti tiende so inini kanditovasapota maprofita ari kunyanya kubvunza kuti saka sei ari kuda kunyatsotombozwawo vari kuti anziendesai profeti wenyu werufu uyo anobata vanhu kufa azingaitondozvavari kutora uye anongoona zverufu chete ndanongonyora pafacebook nyaya dzake vheso meno zvine zvitombo itikongare chipawapawa chaiskillful
Muzimbabwe sana mbona prophet anoonei. Ko Chiwenga mbotapindure nenyaya. Chiwenga asi prophet aoneka na chinhu. Chiwenga anotadza kuona kana kuti chikoko chimachizimuni andachanoona. Akatombotira kana deliverance osati agonobudisa kana demon. Asi madumba asati. Madumba asati iona nyaya. Yeah, we are also waiting for Madumba kuchechwa na talent. He said the talent Chiwenga, talent Madumba. Guys, inini nyaya dzachadzipidi. Vakakupedza vanhu vasiriwo. Madumba ari kuenda. But asati ainzwa nyaya. Because Madumba so far haana chatata. Haana date. Haana chatata. Vakufonera. Munhu ari muapo ari kudrive ari ku. Challenge because I think it makes sense. Each challenge because that challenge is to wanna kubvisa vamwe vanhu kurombo. Honestly speaking, vanhu kutobva kuti ninga asiri murombo. This challenge inobvisa urombo wotonzi munhu kuramba unotora. This one is life changing opportunity. Madungwe anoenda. Ende madungwe ndiye umboji kana Mwari vachishare same ndakanomubvunza ndakati yana Madungwe if you still remember pane mwe ndakambotana naye ndikati yana Madungwe imi makati maenda makadodya na Mwari makazogocha na Mwari makadya steak maitoita zoruma nyama jezo ndakazonza aiwa kusiku pachiro wa Brian ndakazonza aiwa kugocha inonzi heavenly food because chikafu chepasi panapa is fake angelic food ndio chekudenga it's original food ndio takaningirina pamweya kwanza it's a sacrifice takaita takapisa nyama ikaizoningirina saka unotoona kuti munhu ari kutaura nyaya dzakachitenderera enda ndikachirasika zvinokonzesa nzara fundi izvozvo who knows what hazvinetsi munhu anoenda chinodya na Mwari anokumbirira mota kuna chibvacho Mwari vanogona kungomumutsira dhiri hombe otokunika aiwa Mwari vatobafadza kunyange munhu ane utsinye vanotoblesa munhu ane utsinye munhu anokonama ndezvega votomusiya vomurasa vomurasa yacho vacho vachigocha nenyama kutogocha na Mwari kwokubleswa mablessings akasiyana paMwari mablessings epaMwari achekuita mari kutogocha na Mwari mablessings. What are you saying? Okay guys, conclusively let's just bait on this one kuti isusu tiri kuti by Monday next week is it tinoba tiri kuona zvishwa kuti aiwa ngwere dziriko guys ngwere 1 million iri kutoenda kuZimbabwe maprofita amuko mapuwa 1 million US makairamba inini dai vanhu vakauya vakandi-challenge few delete tiri inini ndotojikira ndotoenda kutora mari kwete kuti munhu otozi ofwa mari mutoramba mese aiwa it's not kuti vese varamba variko vachatobvuma nditi isusu point yedu tiri kuti 1 million iri kuenda ndokana ndine challenge ndadongozoti kuenda nani inogona kuenda kusowe masoya anaginatiya varipo asi kana asi kudira game yake anaginatiya varipo vanove chivuno vanove chivuno saka mugisa mari patiri racho ende mukuti ndiani anotora mari because inini nyaya dzese dzimataura nadzidzo because unoza munhu anga akanyatsotarisa kuti anotora mari inozendeni ndimirakopo apa abuda chitaiwa kuona pakuti kuti machallenges zvisiri izvo ndiye takanyaya kutsimbikwa ende vanhu ndo vakatotarisa kuti ndiye munhu angatonzi profit akwanisa kunotese ari kunzi akunhonga tsono zvisingaite paZimbabwe ende I don't know why huyu bedenjos asina kuningirira naye asaitsamba inosvika aiwa tine uyu watatakanganwa anobata futi wema spiritual spectacles prophet different remember achitoudza munhu nhamba dzechitupa akatomudza ndakambona video futi rachirwadzi marasa mari baba ende munochera pakadai anobara zviri muhomwe ndo zvake nangu handina chekukomenda about prophet different ndo dzake chezvo anyway guys tell me what you think in the comment section nyaya ndopayasirwa ipapo ndiani prophet wamuri kufungidzira kuti ari kuenda kunotora mari yandeedzerwa naProfet Emmanuel Makandiwa ndopatasira panapa tiudzewo zvamuri kufunga prophet wako defend your prophet right now in the comment section mutiudze kuti ndiani anoitora mari